vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iriniwo ndinoda kureurura kuti ndakakuvadzisa shamwari yangu ndikabva ndazomusundidzira mhepo iyo mukoma yakazokonzeresa kuti ange achizosvika mukupondwa, because iye pache zvake ainge ava kuzviona sekunge munhu ane simba rekurwa nevanhu chaizvo mumabhawa, ndokubva achizobayiwa nebanga. Akafira muno muSouth Africa, akafa mainge muri mugore ra2014. Nemuchinda uyu mukomana takatongosanganawo paPeace Job. Saka pane umwe murungu uyo ainge achishandirwa nevamwe sekuru vangu, vakabva vazoenda kumusha. Then murungu uyu akabva achizofonera sekuru vari kumusha achiti ainge achida kuti vange vachimutsvakira vanhu vemaPeace Job nekuti painge pachida kudigwa trench mukoma. Ndokubva ndachizoenda kuya ndikabva ndaona kuti naiyewo ainge akangoenda akanonhongawo mumface parobot. Ndokubva tatanga kushanda mukoma tichichera. Takashandidzana mukoma, ndokubva tazotonzi taifanira kuti tinge tichizotogarapo ipapo, because sekuru vakabva vazomuudza kuti vainge vasingachadzoki zvekare kuSouth Africa. Takavakirwa mukoma zvimarumu zvedu, iye aiva nerumu yake, neniwo ndainge ndiine rumu yangu. Takagara paya tikasvika pakuroora, then ndokubva tachizotanga kuronga manje, mushure mekunge taona kuti mhuri yainge yakura uye zvekare taifanira kuti tinge tichikwanisawo kushandawo mabasa ane mari. Saka ndipo patakatanga kupindawo magroups emadrivers tichingotsvakawo ruzivo, ndokubva tazounganidza mari tikaenda tikanotora malicense edu. Mushure mekunge tatora malicense takaunganidza zvekare mari tikaita madefensive maAA, tainge tatova madrivers ka. Asi chakazoitika mukoma ndechekuti mufesi wangu uyu akangobuda one day. Akati abuda paya ndokubva azonditi shamwari ndakandatowana basa but pane zvazongoitika. So iye namadhamu vake vakabva vachizotanga kufamba manje vachiendawo maprofita akasiyana-siyana, neniwo namadhamu tikazotanga kungovateverawo. Then takabva tachizoenda kune rimwe sowe, takafamba mukoma nashi kuti tinge tichisvikako kusowe ikoko kuti tinge tichinobetserwa, because iye ainge akaudzwa kuti painge paine mhepo yainge iri paari yainge ichikonzeresa kuti kana akawana basa ange achizodzingwa. But kwandiri mukoma yainge ingori dhololo, ndaingofamba ndichingosiya maCV kutoona kutoti ndainge ndichitongotambisa yangu mari mukoma nekungoprinta nekufotokopa maCV acho iwawo. Takati tasvika kuya inini handina kana kumbogara ndakasimudziwa mukoma, in which it was heartbreaking to me, because friend yangu yakabva achizonzi nemuprofita iwe uchimhanya unge uchienda kunotenga mukaka. Akaenda kanotenga mukaka, akabva anzi aifanira kuti ange achizvigezesa nawo mukaka wacho iwoyo, kwainge kuri kudzinga mhepo yakashata. Ndokubva achizonzi paari painge paine shavi reuvhimi rainge rakavharwa nehama dzake dzainge dzisingamufarire, dzichiziva kuti shavi iri kana rikatanga kumushavira aikwanisa kuzoita imwe mari, kutoita mupfumi, kutoverengwa panenge pachiverengwa vanhu vane mari dzavo. Zvadaro mukomanashi ndipo pandakabva ndachizotanga kunzwa mweya wegodo neruvengo, but ndakangoti zvimwe kuda ainge ari mafake promises. But takati Monday, Tuesday, Wednesday ndokubva achizorovha, akabva azoenda kune rimwe prazi, akabva atondifonera achitoti shamwari ndatowana basa. Ndikati waona basa? Akatonditi izvozvi zvimurungu atoti ari kuda kuenda neni kuJoburg. Ndokubva atoenda nemurungu kuJoburg, ndokubva atopasa interview. Iye ainge akataura nemurungu wake kuti ndinomwe mufesi wangu wandanga ndichishanda naye, mufesi uyu anoshanda chaizvo, ndanga ndichikumbirawo kuti munge muchimupinzawo basa. Aingova mapromises after promises. Sezvo mufesi uyu akazotanga kushanda papurazi rainge riri padhuze, ava kuita zvekudhiraivha, inini murungu manje akabva achizotanga kundikawadha, ava kufungidzira kuti neniwo ndainge ndava kutoda kutotiza. Apa zvinhu zvainge zvakaoma mukoma. Ndakambozama kutsvaka basa but still ndainge ndisingachakwanisi. Ndainge ndoshanda from Sunday to Sunday, murungu achimeka sure kuti handina kana mukana wekuti ndige ndichienda kunotsvaka basa. Zvinhu zvainge zvakaoma mukoma, but sandini ndega ndakatanga kunzwa godo pamusoro pefriend yangu. Kunyangwe vamwe vanhu vainge vachishanda mumapurazi epadhuze vainge vava kutomunzwira godo, because akangoshanda 3 months ndokutotenga motikari. Papurazi pacho ipapo taitopaziva kuti papurazi panongoshanda maSouth African, and obviously panhu panoshanda maSouth African panenge pachibhadhara. So akatenga motikari yake, ainge ava kusataura kana nesu, uye zvekare inini naye tainge tava kusatowirirana mukoma nashe. Ndipo apo patakabva
tachizotanga kufamba inini nemukadzi wangu, then ndokubva ndachizotanga kuwirirana noumwe murume uyo ainge achitawo zvechiprofita zvekun'anga. Aingozanganisa mukomana ashe, ainge achibva kunana Chiredzi uko. Akabva azoti kwandiri, taikwanisa kuronga dhiri. Ndikati dhiri rei? Akabva ati iwo ainge ari mubusiness, saka kutoprofita kwaainge achiita zvainge zvisina mwari mukati, but raitova business kwaari, but chainge chichingoshota akati ishavire uvhimi, because shavire uvhimi rinodana macustomers kana kuri kunzi unenge uri muprofita. And ainge achida kuti ndige ndichimubatsira kunotorera friend yangu shavi racho reuvhimi, then obva azondibhadhara uye zvekare obva azondibatsira. Ndo zvatakazoita mukoma. Murume uyu akazoenda kuMozambique. Paakaenda kuMozambique mukoma akadzoka aine sutu yainge iri nyowani. Ndokubva azondiudza kuti sutu iyi mushure mekunge umwe murume ashayika muvillage macho munogara n'anga yaipota ichimupa mapowers. Saka sutu iyo yaakazondipa yainge yakapfekedzwa chitunha chichiri kumochwari, then ndokubva yazopiwa n'anga yacho. Ndo zvainoita n'anga. Ndikabva ndadzi ndaifanira kuti ndige ndichitsvaka nzira dzekuti ndinokwanisa kupa friend yangu sutu iyoyo kana akapfeka sutu yacho iyoyo. Zvinoreva izvo kuti ndinenge ndatomutorera shavi racho iroro reuvhimi, then ndobva ndazonopa madzibaba vaya vandainge ndava kushandidzana navo. Mukoma vakandiitira munamato wekuti tinge tichitanga kuwirirana inini nefriend yangu. So zvakazoitika mukomana ndezvekuti mukadzi wefriend yangu akabva azomuhurira, saka akazongoya kwandiri achitondiudza nyaya yacho kuti ndo zvainge zvaitika, then tikabva tatotanga kutowirirana paya. I waited for his birthday. Pose apa ndainge ndichingoshandisa minamato yamadzibaba vaya, and ainge ava kutoti mukutonoronga. Pane zvose zvaanenge achironga anenge achitotanga andibvunza first asati aita zvaanenge afunga. Mukomana when it was birthday rake ndo pandakabva ndazoita sekunge ndainge ndamutengera sutu iyi ndakatoenda naye kudry cleaner, and then I gave it to him as a birthday present. Akafara chaizvo, but mukadzi wacho ndakazviona kuti zvainge zvisina kumufadza. Kubva ipapo friend yangu ndopa yakangotanga kuita wild. Tainge tava kungonzwa mareports ekuti ava kuita zvimahure paparazi ipapo, sezvo painge pachishanda masutu ainge akawanda, uye zvekare ainge ava kuita zvekunwa doro achinetsana nevanhu. Mukomanashi akazosvika pakupondwa, but by the time paakazopondwa mukomanashi, inini namadzibaba tainge takatokwanisa kutomubira chipo chake. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section ndokuurayisawo kwandakaita friend yangu nekumutorerawo shavi reuvhimi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. In this wicked world, whom can you trust if you cannot even trust your friend? As the Bible rinoti, trust no man. Have you ever been betrayed before? Please do come to my inbox and tell me your own side of the story. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndauya pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinogara ndichingorohwa nezvinhu mukoma, ndinorohwa nezvipoko nekuda kwezvinhu zvandakaba mainge muri mugore ra2008 ndisati ndauyawo kuno kuSouth Africa. Ndainge ndimbori mbavha mukoma, ndaitambira kumbare kurengi uko, ndaita zvekuba. Saka zvataiwanzokuita tinenge takangogara ende taitodhila nemadrivers nemahwindi. Saka taiti kana tikaona munhu anenge achirakidza kuti kana Harare haanyatsokuiziva zvakanaka, either achiuya kuzokwira bhazi kana kuti achiburuka bhazi, then munhu iyeye mukoma taizongomurova neconfusion, then tobva tazomubira. Saka muna 2008 mukoma, even though ndainge ndagara nacho chibasa ichocho kubva zvandainge ndakafoira form 4, ndokubva ndatotanga kuita zvekuba mumbare. Ndopandakabva ndazobirawo umwe mudhara ainge aine mukadzi wake nemwana wake. Saka
mwana wacho ndiye ainge akatakura rimwe bhegi iri takaricheka mukomana wacho nepazasi ndokubva tatoba mainge muine chifoni, chimbudzi uye zvekare nemari yainge irimo, tikazonogoverana mari yacho iyoyo. But nerimwe zuva ndakatoti ndakatogara zvangu ndakatopaka, ndipo apo mukomana wacho pandakabva ndazongonzwa umwe mudhara ava kutaura neni. But mudhara uyu achitaura neni kudaro ndakabva ndazorohwa nechadzimira. Ndakafamba mukomana wacho kubva kurank ndakazotofunduka mukoma ndava paZBC, ndainge ndichida kutozvitsikisa nemotikari. Ndakazotorohwawo nemamwe mapurisa ainge aripo because vakatongofungidzira kuti ndainge ndichida kukomenta suicide. I even tried to explain to them kuti ndainge ndanzwa umwe mudhara akangonditi nditevere chikomana, ndobva atotanga kutaura neni. But zvimwe zvacho mushure mekunge mapurisa awa atanga kundirova ndakabva ndazokanganwa. Ndakabva ndazovaudza chokwadi kuti ndainge ndiriwo mbavha, then vakabva vazoenda neni kustation mukoma. Mudhara uyu akazotsvakwa kusvika azowanikwa, iyewo ainge achitozviziva, then akabva azoti ainge achida kuti ndinge ndichimubhadhara. Unfortunately mari ndo yandakazoshaya mukoma. Nyaya iyi yakaenda kukoti mukoma, sezvo mudhara uyu asina kuzoya kukoti. That was when pandakazongonzi 3 months sentence because painge pasina witness. Yaingova iri nyaya yandainge ndichingozvitaurira ndiri ndega. But mudhara uyu akatosvika papolice station akazonzi anga achizoya kukoti, but he never showed up. Ndakazoti ndabuda mukoma ndikati ndawina 3 months is nothing, ndokubva ndadzokera kubasa. Ndakazomuona zvikare mudhara uyu nerimwe zuva akabva ati iwe mufana iwe wadzoka futi panapa, ko zvausingadzidzi. Ndokubva ndanetsana naye mudhara uyu, saka ndakazomutaimira mukoma. Then akazoti ava kudzokera kwavo kwamutoko, ndopandakabva ndazoronga zvekare rimwe dhiri, akabva achizobirwa, even though bhegi racho iroro ratakazomutorera tikabva taona kuti rainge risitomborinaka nachinhu, ndikangosiyanawo nazvo mukoma. Mudhara uyu akazosvika pakushayika. But chinondinetsa ndechikuti musi waakafa ndakamuona mudhara uyu akatouya kwandiri, ndainge ndakatogara angu pane rimwe bhawa ndichitonwa doro. Akangosvika akabva ati shamwari ngatinwei tose, ndokubva ndatomupa paya. Paakangoti ngatinwei tose ava kunwa, ndopandakavhunduka ndikati iwe mudhara iwewe ndokuziva mani. Ndokubva atonyangarika, ndikanzwa zvekare voisi rakataura neni achitondiudza mudhara uyu kuti iye ainge afa uye zvekare ainge achida mombe dzake, because pekutanga ainge akati ainge achida kuti ndinge ndichizomuripa nemombe 3 because ndainge ndakamubira. Then pechi 2 ipapo ainge ava kuti ainge achida mombe 8 in which I was going to be owing him 13 cows. Ndakangoti zvimwe kuda kudhakwa, endi chokwadi mukomana wacho mudhara uyu ainge atofa. Ndakaramba ndichingomurota mudhara uyu kudzamara ndichizonosvikako kwamutoko ndichida kunyatsokuverifya, because aitotaura neni achitondiudza kuti kana uchifungidzira kuti ndiri kukunyepera pinda muroad handei. Ndakati kwira mukomana wacho ndokubva ndaenda kwamutoko ndikanosvika kuvillage kwacho ikoko, akatondipa madirections. Ndakavhunduka mukoma ndichitonosvika pagoa pacho ipapo ndikaona kuti ko zvachainge chitori chokwadi mukoma. Ndega mukoma ndakaenda ndikanotaura nemukadzi wacho nevana vacho, ende uya mwana wacho musikana akazodaidzwa mukoma akatovherifya kuti zvechokwadi ndiyo mbavha iya yekutibira kwamutoko. Saka on top of 13 mombe dzainge dzichidiwa nababa vacho, vakabva vanditi shamwari enda unodzoka nehama dzako, but tava kuwedzerawo dzedu dzimwe mombe 4 on top, which brings the cow that I am owing this family to 17. Ndo mombe dzavari kuda. Saka ndakazongodzokera kuHarare, ndakashaya kuti ndotaura naye because our family is very divided. Ndakangoramba ndakanyarara ndokubva ndazoona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichizotiza. Ndakauya kuno kuSouth Africa zvikaita sekunge zvainge zvaita nani, but nekufamba kwenguva manje ndopandakatanga kuona futi chipoko chake mudhara uyu. Ndinombozama mukoma kuti ndinge ndichifambawo, kuti ndinge ndichibatsirwawo, but hazvisi kana kumboshanda. Handizivewo kana muine un'anga kana muprofita wamunoziva, kunyange vari vedare renyu, kana vaine kwavanoziva kwekuti ndinokwanisa kuenda. Chandisi kuda kungoudzwa ndechekuti dai watendeuka
wapa upenyu hwako kuna Jesu, because ndakatombozviedza izvozvo but hazvina kana kumbogara zvakashanda. Izvozvi ndinoti kana ndiine munhu wangu kuslip over, iye anozotoshamisika mukoma, ndava kutoridza mhere. The reason as to why ndinenge ndichiridza mhere mukoma, it is because ndinenge ndichirohwa nechipoko chake mudhara uyu. Anenge achindiudza kuti dzokera unotaura nevana vangu, dzokera unotaura navo, unge uchizovapa mombe dzandakati ndinoda, uye zvekare nemombe idzo dzavakati vari kuda. Mukoma Nashe, zvino iniwo ndiri munhu anotongozvitambudzikirawo, ndinongoitawo zvekuvaka mukoma, mari handitomborina. Ndakatombozamawo kuti ndinge ndichienda kuchechi ndichiti Mwari ndaimbova mbavha inini, ndakaitawo mamistakes andakaita, but still God allowed kuti chipoko ichi chingoramba chingoya chichindirova. So handichazivi kuti ndoita sei mukoma Nashe. Kana zuva rikangodoka ndotoziva kutoti mahwani aya anenge atanga. Hakusi kunzi mudhara uyu anouya kwandiri each and every night, but anoti paya kana kuri kunzi ndinenge ndakanganwa, ndo pandinobva ndachizongokaruka ndava kutorohwa, zvingava zviri zvibhagera kana kuti mambama, ende kuti ndinge ndichivhika zvibhagera zvacho izvozvo zvinotinetsei, because ndinenge ndichirohwa nemunhu wandinenge ndisingaoni. Ndaneta nekungoramba ndichingoona chipoko chake mudhara uyu. Please assist me. Dzimwe nguva ndinomboona sekunge kuzviuraya kunenge kuri nani, but ndinotya futi kuti ndiri kutambura iko zvinozvi, then kana ndikafa ndinongonzwa zvichinzi kana ukafa uchiita zvekuzviuraya unoenda kugehena. Ini hangu handidi kuti ndige ndichizoenda kugehena kunotsva here kweupenyu hwangu hwose, hanzi for ever and ever uchingotsva chete. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section mukoma Nashe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangouma hazvo vedu we. Hey, ya pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana ndine makore 19 years ekuberekwa, ndiri kudananawo nemurume wemunhu. Ndinomuda iye anondida. I'm like whatever, chero zvazvaita. But now he is requesting things that are quite strange to me. Kudanana tinodanana. I don't cheat on him and he does not cheat on me, because I know kakuti ane mukadzi, so I don't consider him when he sleeps with his wife kuti it is cheating on me. But patainge tiri tose mukoma Nashe akabva azobuditsa banga, ndikati akubanga iri urikuda kuita sei naro, akabva anditi I want to cut you, then you cut me, then we mix our blood as a covenant yekuti you will never cheat on me. Ndakaramba mukoma akatsamwa, ndikabva ndatanga kuchema, because that was the first time inini naye tichinetsana. It's like we were just romantic with each other, no kutsamwidzana, no kuita sei. So I'm really worried right now. Kana kutaura neni anongotaurawo neni ake pano nepapo, but zvezvezvo kungotiwo he is mad at me. Kudawo kuti mhuri yeZimbabwe enge ichindibatsirawo. Should I do this? Hanzi it is a covenant that lovers have to do so that you won't cheat on each other when you mix your blood. Hanzi ndo zvavakaita futi naamai guru. Please assist me mukoma, please. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Macovenant enyu awa. Yeah, zvakangoma hazvo vedu we. Asi let us try to speak with her in the comment section.